Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi naimi ndibatsireiwo, ndingaitawo sei kuti ndisafarira munhuwi wehapwa dzangu. Dzimwe nguva ndinotoregedza kugeza because ndinenge ndichida kuzonzwa ndichinhuhwa hapwa. Kutonyora kudai nezuro handina kana kutogeza, asi not kuti zvikwanisiro hapana. Zvikwanisiro zvekuti ndinge ndichigeza zvitoripo, but ndanga ndangonzwawo kusuwa kunzwa hapwa dzangu dzichinhuhwa ziya. Ende dzimwe nguva ndinokwanisa kutopukuta ziya iro rinenge riri muhapwa dzangu, oro kuzongokaruka ndava kutopukuta kumagadziko kwangu. Ndinoti kana ndaita sekudaro ndinobva ndatanga kunhuhwidza zvigunwe zvangu, nekuda kwekuti munhuwi ihwohwo wandinenge ndichinzwa unenge uchindinakidza. Nhai zvinhu zvakadai zvandiri kuita zvinokonzereswa nei? A concerned man. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa namukoma vedu iyo. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi hello mukomanashi, please ndivigeiwo muhapwa menyu. Inini handisi muroi kana kuti munhu akambofamba mun'anga kwete, asi pane pandakambomiswa kumashure uko neumwe muprofita. Muprofita uya akati andimisa akabva ati, ko nhai madzimai muchasvika rini makangosungirira nyoka iyo irimo muchiuno menyu? Saka muprofita uyu paainge achitaura neni, this was pandainge ndiine 18 years. Ndakangofungidzira kuti maprofita aya ainge atanga zvekungofamba achingopfimba vanhu. Ndikabva ndangoti zvemaprofita hazvitevedzerwi, ndikamuignowa muprofita uya, ndikabva ndangomusiya iye akamira apo pacho paainge andimisa achiti ari kuda kutaura neni. Ndakati ndamuignowa kudaro, inini ndakabva ndangoenderera zvangu nelife yangu. Saka panguva yacho ndainge ndichidanana neumwe mukomana wangu. Mukomana uyu ainge achiita zvemining, asi nerimwe zuva hanzi vakati variko ikoko vachiita zvekukorokoza vari pasi pemugodhi. Mukomana wangu ainge asara ari ega, vamwe vainge vabuda. Iye hanzi ndiye akazongosara akadhirikirwa nemugodhi ipapo pacho pavainge vachikorokoza. Asi zvakaitika ndezvekuti mangwana acho achizonzi afa, the night before, mukomana wangu uyu ndakamurota. Ndainge ndiinaye pasi pemugodhi. Ndamurota kudaro iye ainge achida kuita bonde neni tiri pasi pemugodhi. Saka inini ndakabva ndaramba ndikati azviite kuti tinge tichiita bonde pasi pemugodhi. Ko wadii wamirira kusvika tabuda tazoenda kumba obva wazonoita zvako bonde neni? But the more yaakaramba achingonimanikidza kuita bonde neni, akabva angokarukwa atemwa nenyoka. But nyoka iyi yakamutema yainge iri muchiuno mangu. Saka kamutemero kayakamuita ndekekuti iye akandiwisidzira pasi ndokubva auya pamusoro pangu. Paakandibvisa hembe ndo paakabva aona kuti muchiuno mangu maiva nenyoka yainge yakazvimoneredza. Ndo nyoka yakabva yamutema. Iye akabva awira pasaidi pangu, ndo kufa kuhope kwangu kwaakaita. Mangwana acho ndo pandakazofonerwa ndichiudzwa nevamwe vake kuti iye ainge adhirikirwa nemugodhi ende painge pasina tarisiro yekuti anokwanisa kuzorarama. Ndo kamufiro kakazoita boyfriend yangu yekutanga. Ndakazowana umwe mukomana zvekare, asi mukomana uyu aiti pose paanenge achizama kuita bonde neni in real life, iye aibva azongoregedza kuita bonde neni. Saka zvinhu izvi zvakaitika kwenguva refu. Ndakazogumisidzira ndava kumubvunza kuti ko chii chiri kukonzeresa kuti unotondikurura nhumbi dzose wototi wava kuda kuita bonde neni, but unobva wazongoramwa kuita bonde neni wobva wandiudza kuti pfeka kana kungorara usiku hwose uri pasaidi pangu usingandibati usingaiti sei. Nguva zhinji mukomana uyu wandainge ndava kudanana naye aitorara akandifuratira no matter what. Kunyange ndikamuudza kuti tarisa kuno, iye aibva aramba. Saka iye akazondiudza, but kamuudziro kwaakandiita
akandiudza zviya zvekuti tainge tava kutotukana mukunorambana kwedu. Iye akabva ati, unoda kuti ndiite sei? Nekuti pose pandinenge ndichida kusangana newe ndinongoona nyoka inenge yakanditarisa. Nyoka iyi hameno kuti inobva kupi, asi ndinongokaruka ndava kutoona nyoka. But takazorambana. Andiudza zvinhu izvi mukunotukana. Nekuda kwekuti zvinhu izvi akazondiudza tichitukana pacho patainge tichirambana, handina kana kumbogara ndazviisa mumusoro. But now nezvimwe zvandiri kuramba ndichingosangana nazvo, zvinhu zvekuti ndava kugara ndichingozvibvunza kuti mukomana uya ainge achitaura chokwadi here. So recently ndaifanira kuti ndinge ndichiperekedza umwe muchato weumwe musikana uyo ainge achida kuchata. Musikana uyu tinopinda naye the same church. But musikana uyu paakandibvunza kuti ndinoda here kuti ndinge ndichiperekedzawo muchato wake, inini ndakabva ndabvuma. Iye akabva ati wose anenge achida kuperekedza muchato wake anofanira kuti ange achibvisa mari idzodzo dzatinenge tabvisa. Kwaiva narana wake ndiye ainge achizotumidzira hembe dzacho dzevaperekedzi. Saka at that time kuti ndinge ndichiwana mari in time ndakabva ndatadza because I was broke. Zvinhu zvangu zvainge zvisingandifambiri zvakanaka. Saka musikana uya ndichinomuudza situation yangu kuti zvinhu zvangu zviri kuramba kundibatanira, iye akabva atanga kundituka achindiudza kuti you are wasting my time, nekuda kwekuti mazuva ake ekuti ange achichata ainge ava padhuze. Saka achindituka kudaro ndakabva ndamupindura mugrupu imomo. The way yandakamupindura nayo ndakamuti, asi nhai handiti kana munhu uchichata sometimes kana muperekedzi wako ukaona kuti zvinhu zvake zvinenge zvisina kumumirira zvakanaka, handiti unofanira kumukavha here semuchati? Handiti this day is all about you. Hazvisi kuzonzi inini ndini ndachata nekuda kwekuti ndakuperekedza. Saka musikana uya akabva abhoyekana nemashoko andainge ndamuudza, ndokubva atondiburitsa mugrupu revaperekedzi vake. Saka akati andiburitsa kudaro, ndakabva ndangoti ndinoda kuona kuti uchachata kwacho here. Izvi ndakatozvitaura nemuromo wangu, hazvisi zvinhu zvandakangofunga mupfungwa dzangu, but ndakatotaura pacho paakandiburitsa mugrupu make. But zvaingovawo zviya zvekuti ndainge ndakatsamwa. I didn't mean kuti ndaisada kuti musikana uyu ange achichata, but it was a way of venting my frustration yezvandainge ndaitwa nemusikana uyu. Hapana kana kuzombotora mazuva ndakabva ndanzwa kuti musikana uyu akazotanga kurwara so seriously zvekuti akatomboadmitwa kuchipatara. Kuzochata akazongochata zvake zviya zvekuti sevanhu vainge vatoseta madates emuchato wavo, mavenyu vainge vatobhadhara kare and everything, vakaona kuti zvaisaita kuti vange vachizokansela oro kuextenda madates avo emuchato ayo avainge vakatoseta kudhara. Musikana uyu akazotongochata achirwara kudaro. Even on her wedding day ainge asingambotambi kana kuita sei. Even mawedding vows avo vakatongoitiswa vakagara because musikana uyu airwara so seriously. Vakangoitiswa mavows avo ndokubva vatoenda. Vanhu vakazongosara vachingocelebrata, but vachati vainge vatoendeswa somewhere because she was so seriously ill. After a wedding day musikana uya ndo paakazotanga kurecover. Now ava right. Zvakaitika mukomana ndezvekuti a few days after musikana uya abva mukundituka, iniwo ndataura mashoko ekuti I want to see kana uchizochata kwacho. Umwe usiku ndakamurota akarara patheatre bed iya inoitirwa operation. Hope idzi mukomanashi dzakaramba dzichingodzokereka each and every night kusvikira musikana uya azochata. In my dream musikana uya ndaimurota akakombwa nevanhu veblack. Vanhu vacho ndainge ndisingakwanise kuvaona kuti vanhukadzi here kana kuti vanhurume nekuda kwekuti vainge vakaita dark. Saka vanhu ava vainge vakamukomba musikana uyu akarara patheatre bed
vainge vachimubvisa chibereko chake. Chibereko chake zvachainge chichiita ndezvekuti kana chabviswa chaibva chapiwa Kwandiri. Inini pandaizogamuchira chibereko chiya ndaibva ndaona ndichichinja kuita nyoka, ndobva ndatanga kudya chibereko chiya. Ndaizongopepuka the moment yandinenge ndapedza kudya chibereko chemusikana uya. Even now hope idzodzo dzinombodzoka kwandiri. Sometimes ndinokwanisa kungorota ndichidya chibereko chemusikana uya. Hope dzandinorota dzakawandisa mukomanashi, ende ndinenge ndichingoitira vanhu utsinye kuhope ikoko. I don't even know how to stop those dreams. So imwe friend yangu ainge ava kunonyora final year. Inini nemusikana uyu kungonetsana kuya kwemafriends. It was nothing serious. Takangoita kamwe kadebate, but kadebate aka kainge kakarerekera as if ainge achindishoropodza, because ainge achitaura nhau dzekuti inini I will never sleep with any man kusvikira munhu iyeye azondiroora. Saka at that time patakaita kadebate aka, ndine umwe murume wandainge ndichidanana naye, but murume uyu ndaisagara naye, aingopotawo achiuya kuzorara kumba kwangu. Saka tichiita kadebate aka, ndakanzwa sekunge shamwari yangu yainge ichindi-accusa kuti ndiri kudanana nevarume vevanhu. So the more that we had that debate, ndo pandainge ndichinzwa shamwari yangu uyu achindibohwa, but deep down she is like a sister to me. Ndakati ndaenda kumba usiku hwacho, ndakabva ndatanga kurota, and at that time friend yangu iyeye ainge achifanira kunonyora final year yake. Ndichinorota kudaro, musikana uyu ainge akagara muexam room. Saka ndakabva ndamuapproacha, ndikatora maexam papers ainge ari padesk pake, ndikabva ndatanga kubvarura maexam papers aya, ndikabva ndamasiya patable pake ipapo, ndikabva ndabuda muexam room umo maainge ari. Musikana uya akabva atotadza kunyora yefinal year. Chakaitika ndechekuti just before her exams started, musikana uya akabva angotanga kutemwa neumwe musoro wainge usingapori. Iye achitaura aiti aisakwanisa kutarisa even her phone or anything zvinenge zvakanyorwa like a book or ma-SMSs kana kuwhatsapp kwake. Aiti kana akangotarisa anything chinenge chakanyorwa, musoro wake waibva wawedzera kutema zvekuti aisakwanisa kana kuvhura maziso. Most of the times kusvika maexams awo ainge achifanira kunyora apedza kunyorwa, maziso ake aitozvimba zviya zvekuti aitadza kutombovhura maziso ake achingotemwa nemusoro. But soon after the exams awo ainge achifanira kunyora apera, ndo paakazotanga kuita right. Nanhasi haana kana kuzombotemwa nemusoro zvekare mukomanashi. Please assist me zvekare nemhuri yeZimbabwe. Hey, vedare, ndo message yandakanyorerwa nemwanasikana uyu kuMessenger. Please ngatitaurei naye mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Inzwaiwo message yandatumidzirwa kuFacebook Messenger namukoma vedu. Hanzi, hai, muri sei mukomanashi? Inini hangu handingati ndine confession mukoma, asi ndatadza kuziva kuti zvinorevei zvandiri kusangana nazvo mukomanashi. Saka zvakaitika kwandiri ndezvekudai. Inini ndakadanana nemumwe musikana wangu. Inini nemusikana wangu uyu takasangana kuhigh school, ende tiri kuhigh school ikoko tainge tichidanana zvekurevesa chaiko. Inini nemusikana wangu mukomanashi tiri vanhu vekuti tainge takatochinjana even hembe, kunyangwe bhutsu tainge takatochinjana nezvimwewo as a sign yekuti tinodanana, you know, kana muchiita macovenants aya murudo. So ndakati ndazoita friend yangu iyeye ainge ari muprofita. Saka friend yangu uyu iye akabva ati since iye ari muprofita, akati anokwanisa kutiitira munamato, uya munamato wekutisunganidza, so that inini nemusikana wangu tisazofa takasiyana kana kuri kunzi tazoenderera mberi nerelationship yedu. Zvaakatiita shamwari yedu uyu ndezvekuti
akabva atora bhande riya rinenge riri pagarments ndokubva atisunganidza nebhande iroro kuti vanhu imimi hamuzofi zvekare marambana. Then zvakazoitika ndezvekuti ndakazobva pahigh school paya pandainge ndichidzidza ndokuzosiyana kwandakazoita nemusikana uya. Ndakati ndabva pahigh school paya ndakabva ndaita umwe musikana anova ari iye mudzimai wangu wandiinaye nhasi, ende takabva taita ablood oath. Now tigere zvose zviri kufamba muupenyu hwedu zvakanaka. Now problem yava kuitika ndeyekuti ndinorota musikana wangu wekuhigh school ende ndinomurota zvakanyanyisa. Musikana wangu uyu ndinomurota almost each and every day, ende kana ndikamurota ndinobva ndangokaruka ndatopepuka, ndobva ndatoshaya hope, ende kana ndashaya hope kudaro ndinobva ndatanga kumufunga throughout the night zvekuti mwoyo wangu unosvika pakurwadza kuita kunge munhu afirwa ndichingofunga musikana wangu uyu wandakadanana naye patainge tichiri kuhigh school. Iye akaroorwa atova nemwana, inini ndakaroora ndatovawo nemwana nemhuri yangu. But zvinhu zvekuti zviri kundinetsa mukoma, zvinhu izvi zvakatanga last year. Nanhasi handizivewo kuti zvingaitwa sei ndiregedze kuramba ndichingomurota oro kuramba ndichingomufunga musikana wangu uyu. I will follow in the comment section kana kuri kunzi vanhu vakazondibatsira. Vedare ndo message yandabva mukutumidzirwa namukoma vedu ava. Hanzi ndakaita ablood oath nemusikana wangu wandainge ndichidzidza naye kuhigh school. Iko zvino ndava kuramba ndichingomufunga apa ndakaroora, iye akaroorwa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.